Tauraiti mumangaluba. Ndini. Mangari James Adidi. Mangari ni James. James. Yes, 7. Mangari ndi James. Wishai. Yeah. Nikapukatile mambo. Defended the city. Simbai Kachiri. Simbai. Simbai. Kachiri. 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 Right, it from Badidi. Gini claim roora. Mangara uda roora. Right, niki vagusai. Ndini ndaka mangarira mkwasha wangu. Ndichimu mangarira ndiri kudarora kwaari. 1. Kechi 2. Takandi nemhuri yake uyu. Akangosvika warongedza itende indisipo. Achibva atora nemhuri yake ndokuenda. Ndonga ndiyo nyaya yandinayo chete, handina imwe. Pane padoti tinzisana nditi. Murukuti makanga mune mhuri yake. Muchikonzero kubata, makanga mabata here mwana. Hai, wakauya achingouya achigara kumba kumurume. Zvokupomuka here kana kuti akanga ashanya. Wakaita zvokubva kumurume achiuya. Zvokubva kache here ndozvikubvunzwa. Achibva kache here kana pane dambudziko. Pane kubva kwekuti vanhu hameno zvavakanga vaitana mwana wangu achibva auya. Aiwa baba. Andi ndimuri complain kuti ndiri kuda pfuma yangu. Mwana wenyu akauya pamusha. Akauya pamba. Makamutambira. Ndikamutambira. Makamuchengeta. Ndikamchengeta. Kusvikira murume auya. Kusvikira murume auya. Atora chii? Mhuri yake. Mwana wenyu ane matsanangudziro akakuitirai. Saka matsanangudziro akakuitirai ndwatoda kuti imimi mega. Mutsanangurire dare kuti inini mwana wangu mawira akaita. Angarohwa nemurume. Paakarohwa nemurume, inde pandakaona kuti mwana wangu ka akwanise kudzokera uko. Ini mkwasha ndisina pfuma yandaita sei? Yandagamuchira. Saka nhasi mkwasha uyu auya atora chii? Atora mukadzi wake. Ini ndichikomplaina kuti inini ndiri kuda pfuma yangu nokuti kufa urara. Anditi? Saka nhasi ndati tuye tinyorerane nomkwasha uyu muno mudare muno umu. Kuti yangu pfuma ari kundipa zvarini. Ndizvo mefana kutsanangudza chaizvo chaizvo. Handizvo ndaona zvangu kuti nyaya yacho yakati rebei. Nokuti akamboti uye ndokudzokera, ndokuuya ndokudzokera. Zvamene zvavainetsana iko. Aiwa zvokuuya kwakazidzokera izvo baba. Imi mune mukadzi wamakabereka naye mwana uyu. Ndifunga mukadzi wenyu aiti mbopomoka asienda asidzoka. Imi pamuri chaipo chaipo. Nipa ndiri pamudzimai wangu uri pano. Aiwa ndati pamuri chaipo chaipo pane mukwasha wenyu. Papfuma yenyu. Uyu chiche izvozvo. Munun'una. Muning'ina. Baba. Mkomo wenyu. Zvokurwisana mbani mukadzi nemurume. Havanei nazvo. Hapana imba isina hondo. Hapana imba isina hondo. Ava vakada kutsvaga kuti mwana wangu abva chirudzi kumurume wazoita sei. Hatina kwatenga tisienda. Kubva gore rakatanga kutorewa kusvika nhasi. Pane hondo nematambudziko. Kugara dzimba idzi vakadzi kugarira kushinga. Saka ini chandiri kuda kuti ndibatsire baba. Ngawangu complaina chii? Ora chete ndora ndiri. Yes. Chete. Ndosaka ndati kudzokera mashure eno rebesi. Yes. Ndongodarora mukwasha wangu. Ipapo mapajekesa zvakanaka.
vana venyu ava vave mumarriage kwenguva yakareba sei? Vari vese. Vari vese. Kwenguva yakareba sei? 13 13 years. Alright, maita zvakanaka. Imi chimbomirai makadaro. Ose pane mubvunzo wada ndikubvunzei wakakosha. Mwana uyu, musikana uyu. Mwana wenyu chaiye. Mwana wangu. Chaiye. Bigani padzukuru. Chaiye. Asi wemukoma wenyu, asi wemunin'ina wenyu. Wangu. Nemudzimai wenyu waminaye. Nemudzimai waminaye iyeyu. Havasi stepmother. Hai. Alright. Tine zvandazvibvunzira. Vana ivava vatinogara navo ndozvavanoita. Right. Mukwasha. Baba. Uri kuinzwa here kutaura naTezvara? Ari kunzwika. Yepfuma iyo. Une mwana wavo Joshua? Amen. Une makore mangani wagara nemwana wavo? Since 2011 ndokandikarowanirana naye mwana wababa. 2011. Wakaendesawo zvingani? Sa katsikanganise 600 to 500, 6 to 5 baba. $6,500 chete. Listi rako narere chamwa? Hapana bandira. Munyai wako ungauya naye? Akuita matambudziko. Taisangana matambudziko ekuti ndine mwanzvadzi yangu yashaya kuHarare kusaka tatadza kunyatsouya takanyatsoita zvakanaka. Asi manje ipapo pangauya kudaina naTezvara rako kana? Ndipangausifanira manje kufunga bhuku rako riye. Uri neuchapupu. Izvo so patakubvunza kapa unenge wangoti iri listi rangu iri. Zvabuda chii? Musarudzo. Uchapupu pachena. Takunatsa kuziva kuti right pa 600 yakabvisa. aTezvara kubva pa 600 apa vakude chii zvakasara. But it is 600? Yes. US? Right. Iwewe pawakabvisa 600 US, anaTezvara vakasvika here pavakati Mukwasha, aiwa mafamba. Munoziva kuti kana ukange waroora zvokusvika pakupedza, anaTezvara ndinosiziva pamwe chivanhu chosiyana. Pane imwe mari yavanototora vanotokudzosera. Vakasvika here pavakati isu zvatanga tichida zvese zvakwana. Havasati vasvika ipapo, asi vakambotaura kuti Mukwasha chimboita uchitionawo. Right. Ndobva apa ndabvunzira kuti nekuti pamwe $600 inogona kuva iriyo yamamakambowirirana ukange waibvisa ndobva zvatokwana. Apa ndoda kuti ndizive kuti une here chikonzero chaungati ichi ndicho chiri kukutadzisa kufambisa road? Pamusoro utsanangura. Chikonzero chinobatika chinonyatsozi chikonzero chizvino. Hapana. Chinoitika ndechekuti mukadzi wangu ndine vana naye 4. Ndine vana naye 4. Chikonzero chinototibatike ndechekuti on off. Kuuya kugara neni umbogara neni. Saka munoziva kana uri murume ka kashoma kunyanya uda kuroora munhu asipo. Asi munhu kana uchigara naye muchiwirirana unoroora. Zvese zvokuzoti asi aTezvara tifambe newe zvakanaka. On off mudzimai wako anopota achienda achidzoka kumusha, achienda achidzoka, handizvi? Idambudziko iroro rinenge ratoitika. Wakamboita action ipi towards dambudziko iroro? Wakatora action ipi? Ndakatomboteera mudzimai wangu. Ndateera mudzimai wangu zvakanzi iwe kuti tikupe mudzimai wako pasina chinhu. Hatikuita sei? Hatikukupa. Toda $300. Ndandira sekuru wangu anoziva mari. Ndobva ndati $300 yandiwandira. Madi undidzikisira kuti tipi. Ndati pane zvinoti 200. Joshua aTezvara wangu akanzwisisa. Ndovapa 200. Ndati ku 200 pane pairi kunyorwa here. Zvanzi pana pairi kunyorwa. Haisi kuroora haisi. Kunetsana kwakuita nemudzimai wako. Mari taakutora papi tokupa mudzimai wako enda naye. Iwe
Mari iyoyo wakaibvisa unani? Ndandiri hanzvadzi yamama. Munyaya wakaivapo? Haivepo. Munyaya yaivepo? Kuti wazongobuda taida kuti next time pano kana ichizodzokorora mudare rinoiri anenge anofanira kunge aripo. Ngatidai so. Hainetsi. Kana ava vachipupura kuti munyaya yanga aripo. Nyore pamaminitsi. Nyore pamaminitsi. I 200 ya 200 plus 600 kana kuti 4 plus 2 6 payo. 2 iyi haina payakanyorwa. Sorry zvenyu baba. Munoona pane mari yamukuta yatiri kutsvagiridza ichi. Yekuti 200 yakatambidzirwa nababa. Mushure monge manesana nemudzimai wenyandiri. Iyi kai haisi mari yatingataure kuti inganyoresewo paroora. Ngatimirei takadaro. Haisi mari yatingataura kuti inganyoresewo paroora. Kana kuti titi ndedhemedya ndetsvagirei kuno. Iyi ndeyatezvara yekuti wanetsana nemudzimai wako. Wakuda kuchitora chii? Mudzimai wako pasadza akadya 2 days pano. Sadza rangu inarijiwa mahara shamwari. Retetengesewa. Mvura yaigesa pano inetetengesewa. Aiwa, inini handina kuzvirapa. Handina chandakapikisa. Ndakangoita zvakadiwa nezvakataurwa naTezvara. Apaka. Toda kuti tinatsa kuti tinatse kuburisirana nyaya chi pachena. Alright. Iwewe nemudzimai wako kumbandi. Ipapo kuti upataure usingachi. Pane zvinogona kuita madzimai edu hanzvadzi dzedu padzinenge dzakaroorwa kuti tirege kuwana zvatinowana. Mudzimai wako haana here mashoko anombokupa kuti usaendese pfuma kana kuti kudii, handide kuti idyiwe nababa ava, handide kuti idii. Haana here mamwe mainfluences akadaro kwauri? Mudzimai wangu haakwanisi kundinfluenza achidaro. Haana kumbobvira azviita handiti. Alright. Saka iwewe mudzimai wako unonyatsomuda? Kureva kuti ndinomuda. Todzoka ndichimutora ndotomuda. Chaizvo. Alright. Zvino ana baba vari kuti vari kuda chekwavo. Isusu tinoziva pamwe shona dzinosiyana, isi tinobva kumakore-kore uku. Urungwe uku. Karibu. Makore-kore pamwe shona dzosiyana. Zvinhu zvinenge zvakaoma. Isusu tinoshandisa shona inonzi baba garai pasi. Wakamboinzwa? Hakweti. Pana anoiziva vechikuru vari pano? Ya. Ipapapo Bururu. Ukona kugara kwakaita kudai naTezvara wako. Gara kwakaita kudai naTezvara wako. Tete ava papa. Uri kumba kwako uko. Vatuma Sadombo. Kuti mbwende ndire kunkwasha mumuna ndibvunzirewo chi? Mchana yangu. Anditika. Isusu kwedu kuchikore-kore manje. Ndine bvisa inenzi baba gare pasi. $5. Yandeta no. Asadombo. Muenzaniso ukuthi enda imunandipiro waTezvara wangu kuti shoko rawo ramauya naro ndarinzwisisa. Asi ndanga ndichikumbirawo kuti baba aiwa shoko ndaritambira. Ngavambogarawo pasi. Kana kwachena kunze kana kuti kupere kwemwedzi unoyu ndakahoroka ndineshanda wo. Ndoyandeta sei? Ndevaona. Ndizvoteta isi kwedu kuchikore-korezo. Saka muchidimbu todazama kuti nyaya iti. Taurisai. Ndaenda kuti Mpasha ngona naTezvara vakupota vachiti Mpasha chimbodziziva. Iwo chitombopota kuti vakati mukadzi wako kuita on off. Pakupedzisira kwazvo ndekwekuti ichazopedzisira yaita off zvachose. Vasinavo zvavambobata.
vana 4 handii but pakusvika muone kuti muite vana 4 wese baba anonzi baba ane vana vanosvika ku4 hapana asingambonetsana nemudzimai wake handiti but mukona vanosvika ku4 ndionaso kuti pane chimwe chinhu 1 chiri kuitika pamuri baba namai chekuti hamusi kuda kuwedzerawo kukura. Saka baba vakutaura kuti regai ndivachaje vakasvinura vakakura. Otherwise rimwe point yavari kuzama kutaura baba ida tinotopabatisisa on off kai pamwe mukadzi uyu ari kuita gumbo panze gumbomba 1 pamwewo murume futi uri kuita gumbo panze gumbomba ndesaka mukadzi azosvikira pakutaura kashe ndimboenda kumba kwedu pamwe uyu mukadzi uyu nokutsuriwo nemurume eti kashe ndimbopomoka ndimboenda kumba kwedu iwe nechida mukadzi chako wabongo maita sei materaka mati mhuri yangu ngaidzoke papi padhuze nhasi atezvara uona kuti mwana wao ndeerombe venatsakuona kuti nkwasha weka ndakareka kudhimanda pfuma yangu kapa mangwana ndizikwanisa kuidhimanda nokuti mwana wangu uyu unhu hwake hausi ndiwo. Alright, mazita mama regai timbozama kubatsirana nyaya yetikati ite short asi iri nyaya inobatika shamwari isi takutaurira hedu tsika yatinoziva inonzi baba garai pasi asi kana une mari ingagona kunzi ingataurika yatingagona kuti nhasi uno tinotokuitira vanyai ndo zvatakanakira asipo munyai wako chaichai waunosishandisa tinogona kutoita munyai iso pfuma ikatofamba izvozvo asi kana zvona izvozvo zvisipo toda kuti ubvise pano pamberi pamambo mari yababa garai pasi pamwe kwavo havazviziva regai tibatsira nechangamisi panoda ndifungidzira kuti mukwasha zvaadedzwa naatezvara vari kuda twe kwavo twakasara since mukwasha ari kunzi anozivikanwa nezvishoma nezvakatombowisa saka vari kuda jeredzwa rakasara atezvara saka tichibvunza mukwasha kuti nhau mukwasha wainzwa here tanga tawirirana ipapo toda kuti ndachiti in addition saka tiri kuti kudii pamwe mamusina kundi ndo patandichiti pamusoro ichangamisa zvataura naatezvara handisi kuzvipikisa kana nepadiki zvapo ikodzero dzavo atezvara kureva pfuma yani yavo hapana chandaramba asi pari zvinhu ndakaomerwa isi toita zvekurima totowanowo kana tatengesa fodya ndopatowana mari ndo zvatati baba manje pamutemo manje kana vatofamba andokuona aya zvamataura ndazvinzwisisa saka ndaida pedza kutanga ndapindura vanhu baba vanokumbirwa nechibatiso aya zvamataura ndazvinzwisisa ndizvo saka ngatinyoreranei pasi kana iripo ngaiwe titoipa kuna tezvara ndindotoiendesa izvozvo ndindatova munyaya izvozvo baba garai pasi vanokumbirwa asi takuchiti manje takatibatsirane namai vari kutaura nhau iko zvine zveiri mumaoko amachangamiri ndo pamusoro ndo yakuiswa kwachangamiri apa pachada kuzivikanwa kuti achadzoka rini nokuti pano hapashandwe zvinhu zvisina mazuva handiti hapashandwe zvinhu zvisina madhetsi pana pachinoshanda madhetsi amai handiti ka takuchida kutoziva ka mukwasha asati aenda pamazuva anototarwa nedare parabva tonyoreranwa pasi handiti kana achinge asingakwanisa kufamba kudzoka pamazuva anenge atarwa dare rinotendedzwa kuti rimufambira zvine maexpense handiti maona kurakidza uremu hwedare saka zvese zvichasvikiranwa pakubvumiranwa izvozvo zvataurwa nachangamire kunzi panodiwa baba garai pasi imari yekutenda chete zvaitika nhasi raiwa ndikutambira mhosva yani ndikutambira mhosva yangu handiti asi mazuva achatarwa nedare
Noti pamwali kurora kunese pamwe ndikaboni kina after 10 years. Adi denda wimbisa. Mkwasha mkuyu amai. Mkwasha mkuyu. Kana kanditatezwa rachibhurugwa chideboka icho. Iye ndiye anofanira kutengera kabhurugwa racho chideboka racho kuti ndisimire. Ehe, saka zvisinei zvazvena amai. Isusu Mkwasha ndabvisa magare pasi. Andizvo. Yakwenda kupi? Isatibvunza tezvara kuti fumenyu muda rino. Tebvunza yeye Mkwasha kuti uneti parini. Ndiye anetsvaga mari. Isono kuti pamazuva anenge atipa Mkwasha. Nezvatiri kutaurirana pano padare pano. Zviri kuenderana here? Nokuti Mkwasha ari kutaura kuti ina handina kwandemukira kuenda. Ndesorera ndigere pamba. Ndiri kurima garden. Andizvo ka. Taakunatsa kuziva kuti pamwedzi yaachataura iye Mkwasha. Ndizvo here zvokuti vanhu tinenge tabudisa zvirimwa mumunda. Watengesoero zvirimwa zvacho. Isitakuziva kuti kana akati 5 June. Isitakumutaura kuti pawati 5 June anditika. Takuchizomupuwa kuti musi wa 20 June. Mazvita. Kufunga tikufambirana. Right. Baba. Gwisai. Mkwasha wenyu pano kuburikidza nedare. Akabata mari inoita $10. Yaari kukumbirai kuti mumbondimirira zvishoma. Tave kuchida kunzwa mazwi ake kuti zvishoma zvacho zvinosvika papi. Hapana chakaipa. Apa ndachingofanira kukuturikirai mashoko. Saka Mkwasha, iwo panapa watikumbira wati kana kuti watishandisa sedare kuti tikukumbirire kuna baba. Anditi kuti vambomirambi zvishoma. Ngatichiwirirana isusu pano kuti ndirini vakagara. Uye vanozotenderwa kusumudza musoro rini. Inini ndati ndori mafodya. Tokwasa kuenda mari April. Asi ndoda kutaura nhamba yemari ndichauya nayo. Ndoda kutaura nhamba yemari ndichauya nayo. Okay. Ndichauya ne1000 April. Chero ripi zuva randakwanisa kuuya asi ari April. Ndoda kuya ne1000. Tezvara. Mukunzwa mashoko ari kutaura Mkwasha. Ndiri kuzvinzwa ndoendadomera midzi uko. Ndizani ndichasumuka. Upenyu hahuzikamwe. Mazuva awandisa. Upenyu hauzikanike baba. Sure. Kana munin'ina wenyuyo anogona kusara siitambira. Handaripo. Ari kuzvitsvaka zvekutaura. Kufa kwohosi. Kune sara imwe. Ndesaka musinza pepe basi taura mutemo wokuti kufa kwomujoni kamba aite sei? Kana takatakura mujoni kuenda kuna Igauku kamba ine sara sei? Ichiopareta. Saka kuuya kwamaita nemunin'ina wenyu nemudzimai wenyu. Otherwise pamwe pamuri tuipo papo mese megona kusara amai vebva vasati vajadze kwavo. Kamwana. Panapo. Tichawirirana kuti mari iyoyo inouya on or before 3rd April. Ukaona 1 May asvika patova nemhosva. Parunzwa zvakanaka. Baba hongu zvekufa zviriko. Kufa tangogara tese. Pamwe tese tiri pano hatisvike kana next year wacho. Asi bepa rinosara. Apa nyaya yenyu yanakira manje kuti isasara isitowana ngezi. Isati siwe kuno. Naka kuti mambo titi
Wala kungoitwa kwenyakwe. Kungochete pangwe zoti pangwe dada tiri kwanza hapa pangwe mafesi mufesi. Ndokumbira ubvunza. Kana mari ndauya nayo. Ndosvikira pano here ndosvikira. Inoya kudare ina Shamwari andiri kuona nyaya iyi. Zvayaita bhururu wangu. Handisuda kukuvanzira. Tida kutaurirana pachena tese. Wakaona tezvara kwazidura nyaya kudare. Hapaisina futi umwe sadombo futi wasatsvaga. Imo muno mudare muno. Yes. Ndemaone dzoka futi weiverenga usiita apa. Yedare. Chikamu changu cheche ndakataura cheche. Ndicho ichi. Ndazvinzwa. Anditika dare reshedza chi tezvara kana vakagara apo tezvara. Menyorerana pai pasi. Dare retora chimudhindo ga rekupa iwo tsamba repa tezvara tsamba. Zvakanyorwa pabepa zvogotadza kupera. Kana ndakudzoka futi. Unouya futi muno. Apa kuti svikira upedze kuroora. Nokuti zvaane mapepa kai. Unless tezvara vazo withdraw vakazoti amukwasha ngatichingosangana tega kwebe. Kana tezvara vazo withdraw vakazoita aiwa ngatichisangana zvedu kumba kwedu asisina basa. But as long as tezvara vaine kugunun'una vaine kusakuvimba mari iyo icharamba ichiuya kuburikidza nedare. Nekuti iwo tinenge tichikupusha. Basi ndoda kuti in addition zvisatadzise rugare mukadzi wako nekuda kuti ate zvavada pfuma yavo. Handiti? Ndambopindura ndakati ikodzero dzatezvara kudhimanda kukwasha pfuma yavo. Andauda muzvizive. Asi sedare tinoumbiridza hatipfudzunure kana kuvaka daka pakati pevanhu. Isu tiripo pakuumbiridza vanhu kuti vadzokedzane patsika dzavo. Vamwe zvavanoita mukugona kudaro handiti? Chinge chachitukiso kumba. Handiti? Akasvika mumba baba vako vakazodayo. Handiti? Chachitukiso kumudzimai. But chiziva kuti futi zvinogona kuzongosvika futi mudzimai kuti handisina rugare futi ndinoda kutukwa nenhauye mari yamakaenda kudare kuya kuti ndikuda mari yangu. Handiti mukona? Saka tiri kuti kumuda makamuda moga munodirwa nemumwe munhu handiti? Kudonza rurambe ruripo. Asi ate zvavanongoda kupfuma yavo sokureva kwazvo. Chinhu chandiri kuona chandoda kuzama bhururu wangu kuti tsindidzire zvekutaura baba. Uri mumwe munhu. Zvamutsvudzire mukadzi iyoyo. Iyo 1000 yeche yauri kutaura kai. Vakadzi vamazuva ano ndefinance. Hande ugarden shamwari. Tese ngatiswere nenzara. Tisidzokera kumba. Mukadzi asicheka muri wapo murume ndisibika sadza. Murume asichera mvura kuini mukadzi nenga ndisiwa chamba chawo. Kusvikira 1000 yaita sei? Yabuda. Iyo mwana kunana atezvara ngasazogarewo achiti akangonzi chakati nyaya iri kudare uri kuzviziva kaiwe. Yes. Nyaya iri mwana ngasangoti chese chaanzi amhanya kumba chese chaanzi ngaite mwana anoda kuumba imba yake imba yawo iwe. Iye mukadzi wacho aripo here pano? Angauya? Nakukwanisa kuya finance ndiyo yanetsa kuti tinobva kudharo iyi. Mabva kupi? Mount Darwin. Imimi atezvara musangomutambire vakaimba imwana wenyu. Chazvinoita manje baba. Ndoyo akada imba iyo ngaagara. Makamona uya nekatundu. Adibereka kudai so. Anditika. Mubvunze kuti waingei. Kakawanda mama. Ngadenda kaduramba naye. Amen. Aichokwadi. It's okay kana makadaro muri kuumbiridza. Muri right. Ndodadzoka pamukwasha ndoziva kuti on off ari kuitwa naadzimai venyu. Imi munofanirwa kuti kana akaita off handiti kana ndoziva chinoitisa off kunetsana mumba pamba penyu
chamanetsana kana muri correct imene imbosimukai mutonotanga tonoripota ava vasi vanambuya venyu vanamai venyu vanambuya I think vanambuya varipo ende mubono vauza kuti vana mama handizivi kuti ndindizomupapi munotoona kuti mwana iye anenge aitori moto apa tezvara nonkwasha apa hapana nyaya apa hapana nyaya nyaya iripo apapa ndeyekuti ivo unkwasha ava kana wakavatarisa havasi tezvara wakwavo ava ndibaba wakwavo ava vagera pavo havasi amezvara wakwavo izo mwabiya kuti akakomborwa takaroora kumavhitora meuti wakaroora kupi ina amezvara kundegara nawo segara kandakaita nababa vakudai tisikurukura asi but munhu wandisingafe ndakagara naye kudai so mukadzi watsara kwete amezvara wangu nditisvika padzvachishanu amai makadii takuti kurukura kana ndine nzara nguva yacho enda kuti taura kuti amai indava ndisina kujaina amai nditipuwa chikafu ipopo nditeija tisite kurukura navo saka please hama yangu komborewa ana tezvara vapenyu amai vapenyu amai yako vapenyu ko baba asi but vanhu ivavo imbovasunganidza munoona imbe yenyu inofamba zvakanaka right tezvara mwana wenyu achema pamberi pedare sedarewo pamberi pamambo ndaona sekuti munhu anonzwisisa ane zvaavimbisa pano achasaina ndizvo ane zvaativimbisa pano saka zvinhu izvozvo tinozvitarisira kuti zvinouya panguva yaanyoresa kana pane zvakamboitika kumashure zvichida zvakaitika risiri dare asi pari zvino zvaitika pamberi pedare ramambo saka tinovimbisa uye tinotarisira kuti zvatawirirana zvinofamba saizvozvo ndiri kuzinzwa uya kusaine shamwari